Ahoy my comrades. Ahoy. Regai nditi pachipamwe. Nekuti tambotaura tese kunyangwe vamwe vangu vasipo. Asi kune vangu vasipo regai titi tinokuchingamidzai. Amen. Basa redu rakuda kufamba. Rakuda kuti titange. Saka wamuri kuona vari kuruboshwe rwangu kuno. Ndo sachigaro kana kuti chairperson we-independent electoral board. Saka wachauyo ipo pano pandiri. Chisamba machisa. Tambokumbira nyaya yekuti waridzwe nzvimbo wepahotera panapa. Wari kutiwo panouyawo waenzi vanobva munzvimbo dzakasiyana siyana. Ende wari kunzwisisa kuti isusu tinoita nezvematongerwo enyika. Wakatikumbirawo kuti tisaimbe kuitira kuti tisadisturbewo basa ravo. Tambokumbira zvikaramba zvichiitika. Wadzoka zvakare umwe wakataura naSecretary for Elections wamudzingwa. Wakati kana tisiri kunzwisisana, maybe mungatsvage henyu kumwe kwamakasununguka kuti muite. Zvino hatisiri kuda izvozvo, toda kuti basa riitwe zvipere. Titange kufamba basa tichienda kumberi. Chisamba machisa. Saka ngatinzwisisane ipapo. Saka arrangement yekuti tichapinda sei zviri kufamba sei. Izvozvo hazvigoni kubuda mumuromo mangu. Chairman wari panwa wamasvingwe ndo wachakutaurirai kuti taakufamba sei, ndezvipi zvichazotera uyezve ndezvipi zvatinotarisirwa kuita. Chairman, tinotenda uyai. Notenda komanda. Aiwa, don't worry. Oh sorry. Makadi ko. Yes. Tiri kuda kuti tipinde mukati to hamusi kunzwa here? Makunzwa here? Tiri kuda kuti tipinde mukati tokwira mudenga. Tichapinda nemaprovinces edu enyu. Wete edu enyu. Zvichitanga neBulawayo, zvichiterwa neChitungwiza. Zvinotangwa neBulawayo, zvichitera neChitungwiza, muchipinda muchikwira mudenga. Toita runyararo kuti process yedu itange zvakanaka. Tiite basa renyu ramakatipa kuti tione kuti maita zvinhu zvenyu zvakanaka. Ndizvoka? So tichadaidzira Bulawayo, hanzi muchagadziriswa kuti Bulawayo mopinda makadaro muchikwira mudenga. Ndizvoka? Yes. Bulawayo. Chisamba machisa. Ndofunga chairman wataura zviri clear, but ndoda kuti ndingotsimbidzire zvavari kutaura. Maprovinces edu tiri kupinda nealphabetical order. Handi ndizvo kaizvo. Tikapinda mukati umu, munoona kuti pane bay repasi, pane repamusoro, right? Saka tiri kuenda tondogara pamabase epamusoro, pasi panofanira kusara pari clear. Tapinda imomo, social distancing yedu has to be observed nemunhu umwe neumwe. Saka tiripo panapa, chairman pavanenge vachidaidzira maprovince, province neprovince inobva yatongomirawo yakaita mutsetse wani, mutsetse wayo. Iyo yodaidzirwa yoita mutsetse wayo. Kana maprovince edu yose adaidzirwa, tami mitsetse yedu. Vanhu totanga kufamba according nodaidzirwa kwaitwa maprovince. Tichipinda mukati, chisamba machisa. Totenda. Ezoko. Bulawayo. Bulawayo. Bulawayo ngai uya. Mapinda. Pastor said. Pastor said.
Chitumbiza yacho ngayo yako. Chitumbiza vai. Social distance. Much south. Social distance. Much north. Much south. Much north. Much south. This guy getting each Much north. Much south. Much south. Much central. Much west. Much east. Much central. Much west. Much east. Much east. Much east. Much west. Finish. Mashimba. Murechi. Mashi stende. Mashi stende. Social distance. Lapha sare ma 1 meter yenyu apha. Ma 1 meter ngasara. Comrade wowe. Chidakwa. How bad? Without profit yako isari ma 1 meter. Boss. Titaiti paita ma 1 meter. 1 meter. Soldier, 1 meter distance. National executive. National
Nengo the national executive. We are up. Nengo the national executive. Up. Chairman, wenda up. Nyasika.